Zvakaoma veduwe, mhuri yeZimbabwe, president wepaBotswana afunga kunyadzisa madictator ese emuAfrica, kunyanya president wenyu wekuZimbabwe ikoko anyadziswa nhasi. Duma Boko wamukira, I think it was 3 o'clock, half 3 kusvika 4 o'clock, achipindura mapresident nemaopposition leaders ese vakamukorokotedza vachiti congratulations, mapinda mahwina election, mava president weBotswana. Saka zvichakadaro ipapo takaona vanhu vakawanda achivapindura. Akapindura president wekuMalawi, akatomupindura akati, on behalf of people of Botswana, we extend our gratitude and we are honored to join global leaders in their pursuit of national growth and progress. Ndo yaakapindura yekwa chakwera iyi. Ndobva apindura zvakare Bobi Wine uyo weku Uganda, uyo rival yaMuseveni uyo akamupindura zvakare akaisa the same achiti, on behalf of people of Botswana, we express our gratitude and we are proud to stand alongside global leaders in their efforts to advance their nations. Ndo yaakapindura kuna president kuna opposition president weku Uganda. Ndobva taenda paTanzania, ndobva apindura zvekare kuna paTanzania. France diplomacy ndobva apindura futi akati, on behalf of people of Botswana, we extend our gratitude. Achiramba achingoenda Somaliland, ndobva apindura zvekare akati aiwa, tinotenda nekundingana kwamaita. Ndobva tasvika paZimbabwe manje. Varakashi vanga vachita dzungu. Unoziva kuti vanhu veZANU-PF ndogara ndichivaudza vanhu vazhinji kuti amana musatenge mimi ZANU-PF iyi kai, munenge makazvarwa neZANU. Vangatuma vanhu tuzhinji twakungotumwa kana turakashi twachinzi turi pasocial media zvichanoedza. Hapana zvatinoziva kuti vana twetu. Ora chitovataurira kuti ZANU-PF iyi kai yakapera muna 2008 ndopa yakarakashwa nditi. 2017 ndobva yazowaipwa kubuda yese musystem, kwakazobva kupindawo Mnangagwa nevanhu vake. Handiti mazviona. Saka haikona kunyanyisa kuonererwa nenyaya izvozvi. Vadaro ana Mnangagwa meno zvavakaita pakunoita congratulation message paya paya. Zvakapindurwa nani kuti congratulation message zvacho vakangoisa hope zvakatomboita mutauro chinzi manonoka kuita congratulations chinchi bhutanga muri jealous. Boom, ndobva vaignowa manje. Uyu Boko ndobva apindura kuna Chamisa, ndiwo akapindura manje. Because ndezani pefunga kuti uyu haafanira kuinvita Chamisa kuinauguration iyoyo, chichi vamwewo vakati inauguration haisi kuitwa, apa zvavatoita izvozvo vatopedza masports vatogona. Now takusangana naye manje akupindura ari kuti, thank you my brother and Sadak, I'm honored to be entrusted with the responsibility of fulfilling the will of the people of Botswana. Stay blessed. Apedza zvake mukomana. Noise yazoitwa ipapo nevanhu unovaziva vaZimbabwedzi vanhu vanoita kupemberera iko zvezvi kuti wavagonda vezANU-PF, wavagonda wavafinura. Zvakaoma veduwe. Ilinika munozviziva kuti isusu tangoti regedza tiite makuhwa acho tigare tava nenyaya dzadzo. Munongoziva kuti makuhwa evarume anonakidza. Saka tonoti regedzai tigare taita makuhwa ana baba tichionesana izvo zvimakuhwa emapresident. Saka ndo nyaya iripo, ndango ndidarike nepo ndichikuonesai. Handisi kuziva kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi, heartbeat dzenyu, pressure, maBP hamene kuti ari kurovera pachiiko zvinezvi. Aiwa, hana ngairovere muzero. Ndo nyaya iripo. Hamene munozvionawo sei zvinhu zvaitika.